Amhuri yeZimbabwe ndingade kutanga ndichiti motiregerera ka nekuti chirongwa chino takachitora kumashure uko zvimwe zvezvinhu zvakatora nzvimbo kuri kumashure, asi nekuda kwemushini wedu wakabva wafa uchivharira masoko iwaya tazokwanisa kugadzirisa ndokutora kuti tikuratidzei zvakaitika mumashure, nekuti ruzhinji ruri kutofunga kuti kuda hurumende yakangogara havana zvavari kuita, asi nekuda kwekuti tanga tisina kukwanisa kukupai masoko iwaya taona zvakakodzera kuti tinge tichikupai. Naizvozvo chirongwa chino haisiyo current information, izvi zvakaitika kumashure. Mangwana tinenge tichikuzivisai kuti zvapapi nhau yekutorwa kwevanhu, nekuti mazuva awandisa hapasina rutarisirwa kuti mupenyu pasi apa. Naizvozvo tichakupai maupdates sekuuya kwaanenge achiita, saka motiregerera ka chirongwa chino chakati nonokei kupinda pamhepo nekuda kwemushini wedu wakabva wafa uchivharira chirongwa chese ichocho. Tazvona zvakakodzera zvakare kuti tinge tichikupai zvakatora nzvimbo kumashure uku, uyezve tozokuzivisai mangwana kuti tapapi. Ndofunga mandlovu chatingade kutanga kuzivisa veruzhinji muzuva ranhasi ndechekuti vane hana nete, aiwa chirongwa ichi musachitarise nekuti mimwe yemifananidzo inogona kukukanganisai. Naizvozvo hatikukurudzirei kuti munge muchiona mimwe mifananidzo ichange chibuda muchirongwa chezuva ranhasi. Aliqiniso mhuri yeZimbabwe, kulaba abazaziyo ukuthi hayi balenhliziyo ezincane ke selikhuthaza kubona hayi lingabukeli uhlelo lwanamhlanje ngoba asabe silinikeza eminye imfanekiso engasoze ibe ikahle. Akulaba abakwaziyo ukuthi abalanhliziyo eziqinileyo lingazinceda nje ngokungabukeli ngoba imfanekiso eminye yakhona angani iyaphambanisa. Ndingade kutaura ndichiti chiri kunyanyoshungurudza muzuva ranhasi ndechekuti hongu vamwe vaburitswa, asi zviri kunzi maini yacho yakuramba ichidhirikira, izvo zvaakuita kuti machances vari pasi vakwanise kunge vachibudiswa. Pane vazhinji vachiripo pasi, asi vari kubatsira vacho vakutyawo zvakare mamiriro aita zvinhu pasi ipapa. Ichokwadi shumba ndikunzwa kuti hanzi vari kuti vakaenda pasi pari kuramba pachiratidza kuti pauda kuramba pachidhirika, saka ivo vanobatsira vacho vakutoshirawo upenyu hwavo. Zviri zvinhu zvinorwadza zvikuru, zvoreva kuti avo vari pasi vakutoperera varipo ipasi papo kana kuti zvakufamba sei. Kuyinto ebuhlungu kakhulu balalele emakhaya ngoba abasizayo bakhona, labo sebesesabela impilo zabo phela ngoba bathi nxa bengayihla phansi umgodi ngani ulokhe udilika, okutsho ukuthi ama-chances okuthi abaphansi bephume asemalutshwane ayancipha, aya esiya encipha, okuyinto ebuhlungu kakhulu. Chimwe zvechinhu chatingade kutaura pamusoro pacho ndechekuti nhamba yevanhu vari kunzi vari pasi ndo vanhu vanenge vachinyorwa mubhuku, asi tinonzwa kuti kune vamwewo zvakare vanenge vachisnika zvisiri pamutemo vachipindawo pasi ipapapa. Izvo zvinoita kuti tizopedzesera tisina namba yechokwadi. Liqiniso balalele emakhaya, kulabanye phela aba esebesibazi thina esebesilinikeza bona, yilaba nesebesikwazi ukuthi hayi babhaliwe bayazakala. So kuzaba labanye abazabe bengena ngesitsotsi ukubana bengene khona apha emgodini wakhona esebesingabazi, okuyinto ebangela ukubana sigcine sesilinikeza amanamba so eqiniso kwesinye isikhathi ngenxa yabona laba abangenayo
bungela kwaziwa. Regai tikupe chirongwa chezuva ranhasi. Senguva dzese muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Tinomuwanira apa zvinonzi mugodhi wacho wakutodonha wese futi. Tikubatikana naproni. Hatifunga kuti tichamuwana futi. Mugodhi wacho uri kunzi uri kudonha futi. Pakaipa tikushungurudzika nemwana ende mwana mudiki isingaiti. Nevamwe vari pasi vacho hatingorwadzwa nokuti munhu. Indoitwa Edna Msheni. Ndikurwadzwa nehanzvadzi yangu orera pasi here. Nevangushingirira. Nemuzukuru ari pasi. Chaakutishungurudza ndechekuti kana paakunzi havachatoreki. Saka panozofamba sei, towana sei rubatsiro rwokuti vari pasi vatorwe. Ndo vatakatogarira pano. Todini? Hatigone kubatsirwawo here kuti vabude. Avo vakutanzi taneta pasi pacho paakutyisa. Totokumbira kuti ndagona kubatsirwa. Ndiri mwana wangu ari pasi wandisati ndaona. Ndagona kubatsirwa mwana wangu aburiswa. Andino mani kwanda bakuri njipanga mfundu zisho. Gani yeto kantunzi. Ida sebo ba. Amai. Kanpete shumuta kanmenoga dazo. Dazo. Mai weka. Wala ifana ningulati sika. Ananga rombele wana. Mai weka. Ende pigo mai. Ida sebo ini. Ida sebo mai. Ida sebo ini. Oh my God. My God. I'm welcome. Panarangu kanima. Beda seko mai. Beda seko ininimba. Panatuya. Panawangara kanima. Bangeti asipanguwa inoyi. Ndikuna kuChegutu, ndiri kushandira kuno kuChegutu. Chipindawo mugodhi iri padhuze nemugodhiwo washakira vamwe vedu. Asi pachitiko chaitika ichi chatiratidza kuti zvakaoma. Vatora vanhu vakawanda mugodhiwo zvokuti takutoshaya kana
chokufunga kana chokuita mukati mechiitiko chakadaro ichocho. Kutonzwa kurwadziwa, kutonzwa kuchema zvakanyanya. Dai takwanisa kubatsirwa nevamwe vanobatsira kuti vari pasi vacho vakwanise kuburiswa kuiswa kunze vagokwanisa kuchengetedzwa. Tadzoka zvekare ndofunga mangwanani tambounganidzana pano tikaita hurukuro dzataita. Ndikakuvimbisai kuti kana tava nemamwe maupdates atinenge tava nawo tichaunganidzana zvekare tichizivisana. Ike zvino regai nditange nekukuzivisai kuti pakati pedu tava neumwe zvekare igurukota rehurumende riri pano. Tina minister veku Ministry of Mines mangwanani pano tamboadreswa na deputy minister, asi minister vanga vari munzira. Ndofunga pane vaona vava nenguva vasvika pano taswera navo, asi kubva nguva dzavasvika kusvika ike zvino tanga tiri muhurukuro dzakasiyana siyana vachita kuti vanzwisise situation iri pano paground. Saka tina honorable minister, honorable Soda Jemu ndo vatinavo. Saka pari zvino vati vada kumbowana mukana wekuti vambotaura nemi vagari vemunharaunda ino vawirwa netsaona vambopawo mashoko avanawo. Saka ndisingatambisi nguva ndichada kuti ndiise kuna honorable minister muadrese vanhu. Saka ndingangoti muchidimbu honorable minister munogona mazvita chekutanga vana baba nana mai ndinoti nematambudziko atasangana nawo pano isu tasvikawo mushure mekunge takaziviswa kuti mugodhi wakawira. Ndinotenda kuti nezuro manheru vakambamura deputy minister vekumines vakasvika nezuro madeko pano vakaedza kuonesana nevanhu vakanga vachiita basa rekuti vanhu vachiripo vapenyu vangabatsirwa sei kana vanhu vakashayira mumugodhi vangabudiswa chirudzii. Ini ndikazosvikawo, asi zvakadaro ndisati ndasvika pane vanhu vakati wandei vanga vavapo pano. Mai vanga vachitaura nemi ndivo DDC vanoona nezve development yemudistrict. Mapazi avanosenza nawo ehurumende anenge ari mudistrict anga aripo pano achiedza kubatsirana nemi pasituation iripo pano. Civil protection unit inosevenza iri padistrict yanga iripo. Iko zvino vekuprovince vecivil protection unit vapo pano kusanganisira nevekunational varipo pano. Iko zvino ndandiri kuziviswa kuti minister velocal government kunova kunopinda bandiko recivil protection vari munzira. Ndofunga nguva diki diki vanenge vachisvikawo futi papi pano. Zvese izvi ndazvitsanangurire chii kuitira kuti nemi mukwanise kunzwisisa kupindira kuri kuita hurumende mudambudziko ramasangana naro, kuti harisi dambudziko renyu moga asi ratowo dambudziko redu senyika yose. Ndosaka mationa isi tiripo pano. Pamaona tamboti garei tagara tambomirira vanga vari mumugodhi kuti vatitsanangurire chimiro chavari kuona uye nebasa ravanga vachiita. Vadzoka vakatipa ripoti ndo yatazombogarira pasi takwedza kuonesana nevamwe vanoziva basa racho rekuti vanhu vanorescuwa chirudzii. Kubva kuministry yemines and mining development kune mainjiniya akawanda atauya navo varipo pano vari kuedza kubatsirana nevanhu vari kupinda mumugodhi vachionesana navo. Iko zvino pachaita kudzika zvakare kwevanhu vari kudzokera mumugodhi imomo. Ndo vanhu vatati tichitaura navo vose vambenge varimo tavadana tikavati titsanangurirei maonero amuri kuita. Hatina kutaura navapiri chete. Ndotenda kuti munoziva kuti vapiri nofunga ndo vamwe vevakuru varipo pano pamugodhi. Saka tadana vese vavanga vachisevenza navo kuti vatitsanangurire chimiro chiripo pasi uye nezvavari kukwanisa kuzoita
vatitsanangurira vakativimbisa kuti pamaonero avo vanogona zvakare kupinda nemazano avanga vachipuhwa nezvimwe zvishandiswa zvavachanga vachisevenzesa zvatiri kutsvaga. Tine mamainzi mamwe abatwa vanana zimplats nemamwe mamainzi akati kure abatwa kuedza kuti abatsire musituation yatiinayo. Saka idambudziko ratasangana naro, tati munzwisise kuti harisi dambudziko renyu chete, kunyange nesu idambudziko redu, tiri kubatirana padambudziko ramuinaro. Saka kana tichichema ngatichemei tiine tariro uye zvikwanise kupa vanhu simba, vanhu vari kushanda, asi musazobatwa mumwoyo yenyu sekunge muri kuregererwa. Nesu tose kutogara pano kwatakaita ishungu dzekuti vanhu varipo pasi kana kuchine vapenyu vangabudiswa chirudzii uye kana kuine vashaya varipo vangabudiswa chirudzii. Saka tiri pamwe chete, ndozvatangoti tingokuzivisai kuti tese tiri pamwe chete. Chishuvo chedu ndechekuti vanhu vari pasi vangabudiswa chirudzii. Saka tichange tichikuzivisai kana paine zvinenge zvichiitika, tichipuhwa maripotsi evanhu vanenge vapinda pasi, tichange tichikuzivisai. Ndozvatangoti kwechinguva chino tigoverane nemi mukwanise kuziva patapa. Mazviita henyu. Tiri muno munzvimbo yeBhezi, inzvimbo yandakakurira, inzvimbo yandinoziva. Mugodhi yanga iri yaWaters murungu ndiye akasiya Mugodhi. Pano paishandwa natezvara vangu ndo vanga vachihedha Mugodhi, ainzi Johannes Mutuda, akasevha for 39 years achisevha Mugodhi. Asi mushure maizvozvo ndakatozokachamadzwa nazvo ndichinzwa kuti pane munhu akatenga Mugodhi, anova iye aita take over Mugodhi. Vana vakushanda semakorokoza, iye haana kukwanisa, hamuna kana pila Mugodhi. Saka handizivi kuti safety yachona kana iye achitaura kuti ndiye muridzi wemaini ndeyake, anosiya Mugodhi, vana vachingopinda Mugodhi achitora mapercentage, achitaura mazita makuru kuti ndo vari kumutuma, ndo vari kuti aite zvose izvi zviri kuitika. Handizivi kuti zvinenge zvichirevei. Idzi ihama dzose dzafa muMugodhi. Saka ndaita simba rokuti ndikwanise kubva kumberengwa kwandinoshandira kuti ndisvike kuno. Ndoona kuti chokwadi vanhu vaipinda umu vanga vasiri 40, maipinda over 200 vanhu muMugodhi. Zvokutoti nhamba iri kutaurwa inhamba shoma. Pamasvikiro andaita ndichinzwa kuti vanhu vari umu vakawanda. Saka unotaura kuti iwewe kana uyu ndiwe nemapapers, uchitaura kuti pane mablaster nemalicense, iwe uchisiya vana vachipinda muMugodhi usina kana pila kana chi, hazvimeke sense. Saka tinotaura kuti tiri kuita mining pakuita sei. Mushure mezvo uchitaura kuti vanhu vaitoita zviri illegal, yeti iwe ndiwo waivapa zvese zvokuti vakwanise kupinda muMugodhi vachiita zvese izvozvo zvavaita. Mushure maizvozvo wakuchiudzwa kuti uchibudisa mapapers ako aonekwe. Kana nebepa munhu haana, Mugodhi haina kuti waendova mumaoko make, akachinja ownership papi, panoratidza kuti munhu wakachinja ownership kuti Mugodhi kuzonzi ndeyake nhasi. Saka naizvozvo zvinhu zviri kutondirwadza nokuda kwokuti inini tezvarangu wakasevha 39 years havana kana chavakabva nacho panapa. Even vashandi vese vari panapa veBells vachona vaisevha muBells, hakuna kana one akapuhwa kana kuti mari yokuti abhadharwa papensheni yake kana kuti pakusiya basa kwaakaita. Zvakangosiwa zvakadaro zvinhu. Ivo vakava vakaita take over Mugodhi, hakuna kana one munhu akawana compensation paMugodhi yeBells. Saka zvinhu zvinondirwadza kusvika pari zvino. Ndisaka ndasvika pano ndakati ndoda kunyatsa kunzwisisa kuti zviri kufamba sei pamusoro peBells, nekuda kwokuti zvinhu zvinofanira kubenefita community. But iye izvezvi zvichisvika muvillage mesomo hapana kana mwana wevillage makada kutarisa namba zhinji. Dai kuri kutoti Mugodhi wadonha, dai wadonha wauraya mavillagers akawanda, but makada kutarisa munoona pane 2-3 vamwe vese ava ndevekunze vafira muMugodhi. Nekuda kwokuti vaiti vakauya panapa vairohwa, vachirohwa vachipuwa zvivanga vachinzi mimi hatidi kukuonai, because vanenge vane information yavanenge vanayo. Ndatenda. Ndinotwa Timothy Chizuzu, ndiri chairman weZimbabwe Miners Federation Mashonaland West. Tiri panzvimbo ino yekuBells kwaitika tsaona
yevanhu vatsikirwa pasi pemugodhi. Muinformation iri kubuda iko zvino ndeyekuti kune vanhu 13 vakaescapa, kune 8 vakabuda vari vapenyu. Izvezvi panguva ino yatiri kune 4 vabuda, mabodies 4 vabuda. Saka mafigures namba dzevanhu vari pasi pemugodhi hasati dzanyatsobuda kuti vangani, asi tikutarisa kuti nokufamba kwenguva tichave tine clear picture yekuti vanhu vakapinda pasi pemugodhi vakanga vari vangani uye kuti zvakamira sei. Saka tingati total number yevanhu vafa vangani sofa vabuda? Sofa vabuda vakafa i4, asi pane mabodies aonekwa pasi apa anosvika ku6. I mean they will make a total of 10. Asi tapa kutsvaka nzira yekuti papombwe mvura vakwanise kubvisa matombo akavatsikira kuti vakwanise kuvabuditsa. Munatulani abantwana balimele, uthulani ulimele ubedilikelwe ngumgodi. Upromise kasikamkhuphi phansi komgodi. Lonke lise South Africa elisekhaya ekheze kobulawayo. Yilo udube enhlangane lalo abakaphumi abanye abantwana. Yimi umntaneni ubina yahlupheka ngedwa nisegangeni. Taungana pano pamugodhi weBay House kuno kunzvimbo dunhu rekuChegutu, patawirwa nedambudziko netsaona remugodhi wadirika. Pane vanga vari kushanda vari pasi pomugodhi iwoyo, vamwe vakwanisa kubuda asi tina vamwe vedu vatisiya. Pane vamwe vasati vakwanisa kuti vatizive kuti vari papi asi vachiripo pasi pomugodhi iwoyo. Saka basa guru ratatanangana naro sehurumende nderokuti izvo tikwanise kusvika kunavo vachiripo pasi pomugodhi kuti tikwanise kuvabatsira. Tonanganazve neavo vabuda, pana vamwe vabuda vakakuvara, vamwe vabuda vatisiya. Vakuvara ivavo sehurumende tiri kuzama kuti vakapiwe vabatsirwe. Avo vatisiya tiri kushanda nemhuri dzevatisiya kuti vakwanise kuchengetwa zvakanaka. Kuridziro yetinayo ndeyekuti chiitiko chakadai ichi haiwa hachifanirwa kuitika. Tofanirwa kuti tishande vose vanochera nenzira dzokuti izvo tisaita dambudziko seratwira ezvinezvi. Saka mapazi ese hurumende achanga achishanda pamwe chete nevanochera nevamiririri vavo kuona kuti izvo matanho etingaita ndapi kuti izvo tisasangana zvakare nechiitiko dambudziko seratasangana naro pano pamugodhi weBay House kudunhu kuno kuChegutu. Tatenda. Ndandoda kuziva kuti tiri kunzwa kuti mugodhi wakarejestwa zviri pamutemo, uyezve tiri kunzwawo zvakare kuti uchipinda mukati hamuna kuvakwa zvinotarisirwa kuti zvinge zvichiitwa for the safety yepublic. Hamina zvamungade kutaura pamusoro penhau iyoyo? Zvetichaita zvinezvi takumbonangana nekuzama kubatsira vari vasati vakwanisa kuti vabudiswe mumugodhi umu, asi chief government mining engineer achanyora ripoti yake kuti zvambofamba sei. Inova iyo ripoti iyoyo ichagarwa pasi kuona kuti matanho angatorwa ndapi kuti tibatsire vanhu vachishanda nzvimbo dzakawanda vachichera vachiita basa rokuti vawane kurarama muri muindastry yemining. Muri yeZimbabwe ndofunga manzwa zvataurwa negurukota rinoona nezvemamines kuti sehurumende vane zvavari kuedza kutora matanho ekuti vange vachitora vamwe vanhu vari pasi.
liqiniso moli yeZimbabwe njengokuzwa kweni umkhokheli ekhuluma esithi bona njenge-government bakhona abakwenzayo abakuhlelayo ukubana abaphansi benelise ukubana bephume belapha phansi. Ishwiro yedu hekuti pachawanikwa nzira dzingaitwe nekukasika ndofunga munotondera paya nezuro chikudza yekuti rubatsiro harusati rwatanga kuuya asi pari nhasi vari kuedza kuona kuti voita sei asi chiri kunyanya kurwadza ndiyo nhamba yevanhu vari pasi. Ichokwadi shumba ndanzwa vashinzi pane mainjiniya auya achapinda pasi ipapo ona kuti zvakamira sei hazvingapatariro kuvazhinji vedu kuti dzimwe nguva vari pasi vanokwanisa kubuditswa. Sizwile kuvalaleli makaya kuthiwe kuzavala mainjiniya angena phansi vezama ukuthi bebone ukuthi benze njani ukuthi abaphansi benelise ukukhitshwa. Naizvozvo ticharamba tichikupai zviri kutora nzvimbo ticharamba tiripo tichingokupai ma-updates. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Liqiniso valaleli emakhaya sabe silokhe sikhona ke silinikeza ukuthi kuhamba njani sabe silokhe silinikeza ngokuhamba kwesikhathi ngezinto ezabe zihlelwa zisenzakala. Elami igama nginguthadiwa nashe khuthama. Sengibadzise muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,